Patrick ndini kana takutaura totaisa changamire nyaya iri pamberi penyu, nyaya ndeyekunyenga nekudanana nemukadzi wangu. Ukama hwenyu hwakamira sei? Baba toinzwa mukutaura kwacho. Taura tenzo zvakareba zvakafamba sei? Inondotsanangura kuti baba ndotsanangura kuti mudzimai wangu anogara kumusha, anenge ari kwere mudzimai wangu? ari ngawe apa mudzimai Zakaria, uye mugare pakati pavo. Sanangurako. Mudzimai wangu anogara kumusha, anenge ari ega, ini ndinenge ndiri kubanze. Saka baba vakatanga kuuya kumba vachinetsa mudzimai wangu. Kusvika mudzimai akambotanga akanyarara, kusvikamba azoudza hanzvadzi yangu dzinonzi Tracy Mutsvanga kuti ndozviri kuita baba. Ndobva wamboramba wakanyarara kusvika wazoti zvanyanya, ndikati chiudza baba Tindu. Kusvika inini mudzimai azokwanisa kundiudza kuti ndozviri kuita baba. Kusvika isusu takazosvika pakuharare kubasa, takazosvika pakuvabata kuti vatori mumba iubaba. Vatavabvunza kuti muri kuitei muno, wambotanga kumboramba-ramba zvenga kuti maaudios avaisenda mameseji zvese zviripo vachipfimba mudzimai wangu. vakapfimba nembodza kuti nyaya ndeyekunyenga nekudanana, but muchitaura ndiri kuona kuti kudanana harikuwa. Nyaya yakuti hatizopindura ngainese ngati nyaya yakuti iwewe ndeyekunyenga kana kupfimba mukadzi wangu nekudanana, but matauriro ari kuita ndiri kuona kuti yechipiri hauswi kuritsa kuti wanga wakudanana here, wakapera pakupfimba chete. Akambotaura kuti ndakavabata vari mumba vachiitei? Vakatozouya kumba iwo baba. Wanga wakudanana here kana kuti chii yanga iri trap? Chisanga chatoti yanga yatrap. Nokuti baba vane zvinhu zvakaita musha zvakawanda, wogadzirwa dare woramba. Woita futi wakambonyenga hanzvadzi yangu futi, wakagadzirwa dare wakaramba, kuti handizvizive. Wakaita zvakawandisa zvawakaita, saka apa takazoti sezvo munhu achingoramba chivaita kuti wauye kumba tovabatira vari mumba, sezvo iwo anongozviita woita hapana kutozodanana apa yanga yatrap. Kuti uti wakadanana uchiita kuti akaenda kune hanzvadzi wanga anga ari pakupfimba handiti apa kwakuzoita trap, toda kuti ukujekese changa iyo uri kuti here baba wako wakarara nemukadzi wako kana kuti wakapfimba chete? Wakapfimba kunyenga mudzimai wangu, wakapfimba. Asi havana kuzorara naye? Havana kuzorara naye. Ndibaba wako chaivo chaivo. Dare rizive kuti inokutora Baba wako chaivo chaivo. mapfimbo chete here kana kuti kurara, nekuti dzenge dzanyaya kuti patozoita chii relationship. That's why dare ranga roda kujekesa, saka wakanga wakapfimba, wanga wari pakupfimba. Handiti iyo iri kutaurwa Patrick, rudo pana uzenge paita rudo apa, but wakanga uri pakupfimba mukadzi wemwana. Musoro Changamire, kutaura kwavari kuita ichokwadi, ndakataura mashoko yerudo iwayo, asi pane zvakange zvakonzeresa kuti nditaure ndichida kuona kuti iye anoita sei senyaya dzaakambinga andiudza. Saka ndaiona kuti munhu uyu ndiye ari kuda kunyepera murume wake kuti ndiri kushushwa.
but kunyange zvakadaro changamire nyaya iyoyo yakataurwa tikaenda kwamasvosva ikatotongwa namasvosva wamasvosva wakati yapera ndaipeta handichadi kunzwa ichitaurwazve. Chepiri pavari kuti vakasvika kumba vachinditreba zvesho wakasvika ndakatogara mudining nemudzimai wake but nevanhu vaakauya navo vakangosikondirwisa hapana akandibvunza vakangosikonditema ndikakuwara ndine mapepa acho ekukuwara nemapicture acho vakatora ndivo futi vachiri kumwaya kuwani. Saka iye zvino nyaya yacho iri kumatare yakatonzi tiri kudiwa kudare raMajor Street musi wa 6 June. Nyaya yekutemwa muri kureva kuti nyaya iyi yakabva yaenda kwaMajor Street, haisati yapera kwaMajor Street? Haisati, itoroda kutopinda musi wa 6 nekuti ndakakuwara zvakanyanya. Asi haisiriyo nyaya iyo yakabata Dai taitokuira akachangamira kuti kwaMajor Street tozivatsokutonga nyaya yacho yakachangamira. Ini ndaifunga kuti wakazouya yapera kwaMajor Street wozouya uchitongwa iyi yekupfimba kwawo yapera. Aiwa, tichiri pakudhibheta kuti tingaibate here kana kuti hatingaibati since iri kwaMajor Street. Nekuti tikazoti tiite half baked hazvina zvazvinotibatsira. Dare ropa riri kudhibheta kuti rinoona kuti no, nyaya iyi zvairi kwaMajor Street tikada kuitonga inozotikanganisira marelationship edare. Zvakafanira kuti kana nyaya yauya kunoku ishe nyaya iyoyo hamune musingachatenderwi kuti muibate nehaya rake yematare. Pamusoro changamire ndiri kuona kuti nyika pamuri kutaura ipapo payakatukwa kwaishe masvosva takafunga kuti yapera, asi yakazoenda futi kupolisi ikoko kureva kuti haina kupera. Ndosaka mazuro achazoya kuno kuti imini muzotigadzirisa Pamusoro sekuona kwangu nyaya idzi dzinenge dzakasiyana nekuti yakaenda kwaMajor Street inenge criminal yekuuraya kwawakaita, then iyi yauya isivhu yekuti uyu ari kuti ndiri kunyengerwa mukadzi wangu. Right. Dzinenge dziri nyaya idzi dzinopfekana. Chazoita kuti aroverwe inhau yekuti chii yekupfimba pobva paita ndikada kuti ndikujekeserei maitikira zvakaita. Dasvai pataurwa nyaya iyi pekutanga kunzi ndabvunza kuti pane nyaya mbiri, pane yekupfimba kozoita yekudii yekudanana. Tiripo ipapo ndokubva tabvunza kuti zvakafamba sei, ndokuona kuti aiwa pakudanana haana kuzodanana, asi iye uyu ndiye ataura kuti tisi takamukwezva kuti auye. Saka wamukwezva pato nemhosva kuti mukwezve munhu kuti muponde. Muri kupanzwisisa? Anga akaparirwa mhosva but azokireta atora mhosva kuidii kuisa mumaoko ake. Ari mazvona dai anga iri nhau yekuweka chete isina kuzoti iyo nhau iyoyo yekudanana ndo yaita kuti adaidze chii aruwe munhu kundomuuraya. Saka anenge ane mhosva ipapo ndiani? Muuraya nini? Nekuti aita instant justice. Mhosva yanga iripo. Dai wakaramba wakamukwezva wakangomubata wasina kuponda
ende odi woenda kuchi kumakoti chokwadi mhosva iyi Murora waonepi simba iwewe rekuenda kupfimba Murora? ndo mhosva iripo ihwali toti hwali mhosva yanga iripo wanga iri mhosva wanga iri mhosva yanga apara chii chakapa kuti urowe uzorwise munhu simba iroro wariona kupi iye asina kumbobata-bata mukadzi wako muromo chete wakataura right. Iripo yacho imwe yechitu yekupuma Fishe wewe kuna kudoka ndetsai nyati yekupuma kuti iwe wakazodana naye mukadzi wangu sei. Mukadzi akati handina kudiwa ende ngendida akatondipfimba handina kumuda ini saka iye zvinezvi kuti ukapere nyaya iyi tipeiwo mai tinenge takutopinda munyaya izvezvi tiri munyaya pamusoro imamo nyaya iyi yafanana nemwana anoenda kujana nemombe kundofudza mombe obatwa nehope mombe dzobadzadya muridzi wemombe obva mukachibhebhenenga kwakutema mombe dziya kwakurowa mwana ndiye anenge atobhara mhosva sindo zvakaita babavo asi senyaya iri kunzi iri kwaMajor Street changamire datamboisendeka dzamara ipirira musoro yozodzoka kuno pamusoro ndichitoda kungoti ndipataure hani kuti ndinogona ndimani ndini mai chiwera mutsvanga ndimai chwangu nditoda kudziya muri tete ini ndikuda kungoti chazonyanya kuita kuti mukomana aite hasha pana baba handisi kuti zvandinotaura ndo zvekuti zviitwe asi mukachiona maodhiyo ndo akazochirwadza maodhiyo ekanga akunyorwa nani nababa kumuroora zvinonyadzisira zvinoita sei. Saka ndiri akazoti zvinotochidii zvesuwa inyaya dzakawanda asi wakura wakati mbavha ibati wabatwa rumba mbavha ibati nekuti dai vakangoti tanzwa kunzi iwewe uri kunyeka mukadzi wangu pasina umbowo kana maodhi aigona futi kuyibita kuyiramba tinoda kuti mutibatsiri airamba aiwa inzwa ini handina kuramba kuritonga nyaya iyi muri kuona kuti uyu apara mhosva handidi imimi futi mandopara mhosva apara mhosva ndeipiri nani anyenga kumukadzi kuti iwe ndokudawo neapara mhosva ndeipi andoponda munhu apara mhosva ndiani ndipindurei mubvunzo wandabvunza aiwa ndipindurei mubvunzo wandabvunza arowa kuti haana kurohwa uyu akabuda nepahwindo ndopakachekwa-chekwa akagwachura bhadhira bhari maona akagwachura bhadhira bhari okay ndo umbowo watiri kuti inzwai ndo umbowo watiri kuti tikada kutaura izvozvi zviri kumakosi wachainvestigata kuti akabuda nepadho here akarohwa here akadii handii ndokwairi kuMajor Street. Sati kuti isusu ngatimirei nyaya iende kuMajor Street zvese zvodi zvopera yapopera inozodzoka kunoku toona nyaya yekupfimba mukadzi mwana asi tomboti hedu
iye zvezvi tambovhara tisidare tombobvunza wadare kuti wangani wakadzi wanofamba murodhi wasingapfimbwi nevarume ndinoda kuti wakadzi wasimuka ima musati mabhopfimbwa nemurume hongu kana kwete makagara ini hongu kana kwete ai dati wangani wakadzi wagara wafamba murodhi umo asinganzi neumurume tsviyo pamusoro zvazvinoenda ndezvekuti varume makasikwa zvakasiyana kune ane ruchiva ruya runenge runotoona dhimoni izvozvi ndakatopika zvandakaita unotoona munhu achidai kunge achatokumedzera mate asi haatadzirati kungokuti ini ndochikutaurira vaje kuti handidamo saka izvozvo ndakachikumbira kuti ati mukadzi wacho ndewe angadai ngobvunzwa aiwazve imimi hamutongi dare tinokudidhai dare handiti maona madzimai ese hapana asimudza kuti ti handinyengwi mukadzi ndi anodii anoramba saka mhosva yababawa inhau yekuti ndi baba tinenge tava kuwabata nemhosva yechii yemakuna-kuna kuti wakanga wakufimba chii asi dava kungopfimbawo hako pamba pasina nyaya nekuti wakadzi wese munopfimbwa muchibuda panapa munotonzi tsviyo unobva wazvipedzera ipa but problem yake chete ndeyechi yemakuna-kuna ekuti afimba chii muroora but kuri kupfimbwa ekuti akafimba akaramba hapana mhosva inenge irichi iripo ndoyacho atirikuta kuti ndo pane mhosva yake kuti akaita chii makuna-kuna yakufimba chii muroora asi mhosva nemakuya ndo ndikutokupai chenjedzo kuti makuya ndo mhosva inenge irichi iripo but izvozvizvi hatingaitongi kuti titaure mhosva iyo nekuti uyu adaro akanyangadza kudaidza munhu handiti nekuti tataura kuti hapana mukadzi asingapfimbwa zvichireva kuti naye anotopfimbwa but haudaidzi munhu nekuti uri kupfimbwa hoyo wamuroesa munhu panenge paane chii paane ipapo ndaida kungotsanangura pakurowa kukunzi kurowa ava baba takavabata mbatavavharira aiwa tatiyo hatiisi kuitonga nekuti muchato muno iri kudii handidi kutongoisa nekuti ndinenda kutobata ndakutodii mazvona mhosva haiitwi neimwe mhosva handidi saka izvozvizvi endai indopere kumejastreet yapera toona kuti majastreet inenge yaiona zvakaita sei then tozodzoka toongotorwa mhosva yechi yemakuna-kuna pamusoro changamene iyi nyaya yakatombopinda futi mukoti majastreet court nyaya ikanzi hatisi kuona umbo hwakakwana tipiwo judgment yacho but akutaura kuti hanzi iri kudii iri kupinda ine date tobva watodzokera futi kukoti zvikanzi tova kuti vakomana saka haisati yapera unless kana yapera zvakafa munhu anoramba achiti apiwa akaenda futi kuhaikoti hatiibati akaenda kusupreme hatiibati akaenda kusvika zvanzi judgment yekupedzisira final ndiyatinoona toona kuti yanzi chii ndikuzvinzwa changamiri asi tinoramba tichidzoka kwamuri futi changamiri kuti nyaya iyi inenge ichiramba ichikonetsa musha nekuti tiri hama nehama musaramba ichingodzokera futi kumapurisa yakambonzi aya no nyaya haisi kumapurisa iri kukoti yakatopinda iri mudare iri dare majastreet court mirai ndikutaurirei dare rinotanga pana ishe munhu akaita kana kuti akaita appeal even asati apedza kuitonga akauya kuno ishe haachatobvumirwi kuibata
munhu akaita kuti iyauya kwandiri akaenda kumagistrate court inini handichabvumirwi kuibata, akaenda kuhigh court magistrate haichabvumirwi kudii kuibata, akaenda kusupreme haachabvumirwi kudii, high court haichabvumirwi kudii, ese makoti anenge ari pasi anenge asingabvumirwi kuibata kusvika yapera uko. Yapera manje nekuti pane icriminal, yapera ndo painozoya kusiva yochizotongwa kuti ona iwe wakabatwa nemhosva, zvawakabatwa nemhosva taakuchikutongawo isusu kuti tiripirana. Ndo mafambiro ematara handiti, nekuti tikaibata tiri kukoko ndatosungwa inini kuti ko mutongo mutemo watakakupa iwewe kuti mambo haubati nyaya yekoko wazoibata nei? Ikanga yauya kuno kuisha akaitonga inini ndotoreka anotoripa muntu waibatirei nyaya yauya kwandiri. So zviro zvinechi zvoto zvine mazera, saka ngatiregerei kuti iende inopera ikoko todzoka. Asi ndakujekeserai kuti nhau yekupfimbwa chete haina chii, haisiri mhosva kuti mukadzi asipfimbwa, nekuti vakadzi vese avo ndavabvunza vanopfimbwa everyday, vachitobva muno vanopfimbwa asi anoramba. Asi pamhosva yake chete ndeyekuti ndibaba wapfimba muromo makuna handiti. Saka ngatisimukei kutenda. Simukadi muchapiwa date namabharani kana yabva court. Kana mabva court munoya kupiwa date yokuti mudzoka futi makuna ekudanana nemuroora. Ndo patinozovhura mavhidhiyo aya tichizwa kuti aiti chii muroora. Right, tosimuka. Simukei.